Dumela dumela vakulu, the nyaya metisian is here. Ndadzoka ndine nyaya panapa mhuri yeZimbabwe iri kunzi Zac goes after sabhuku land deals. Vanhu vacho vatotanga. Vatotanga, zvatotanga izvezvi. Hapana asina kuverenga Auditors General report iya yakabuda ikatenderera nyika yese, almost vanhu vazhinji zveso vari muscandal yecorruption. Utonyazoona kuti humbavha huri serious, but iyi Anti-Corruption Commission basa rayo nderekuongorora zvecorruption, yakutozoita zvekuudzwa neAuditors General. Hatina kana one otanzwa kuti adeedzwa ikoko kuti achiongororwa, vachibata vanhu ivo one by one, vakuendera madhiri amasabhuku, hanzi sabhuku deals, land deals, zvezvo zvinoitwa nemasabhuku zvekuti ukasvika unongonzi, "Alright munin'ina, chibhadhara $20 manapa nditese ndikugurire." So ikoko kumasaidhi ikoko kune vamwe vakazotanga kuzongotanga kutengesera vamwe vanhu, kwava kuitwawo zvemabusiness like chinchichi. Ndo zvanzi taakuda kuchienda tinoongorora, tichimboona kuti zviri kufamba sei kumasabhuku deals, nyaya dzidiki diki dzisina kana basa, dzisina zvizhinji zvadzinokanganisa vanhu dzenyika, mari yenyika chacho ichitorwa, ichitsarwa, ichienda. Punzi tada kumboona masabhuku deals, uyu munhu wakamutengesera kastand ne$50, kuzi ndo masabhuku deals acho ka. Iyozo vamwe vakwidza vakuita ma$300, vamwe ma1.5, ndo masabhuku deals acho. Ndopanzi toda kuvaendera. Zimbabwe, vanhu vese vakanhingirina vari paAuditor General, vakaodha mota, vakaluta dzimwe, vakanhingirina, vakapa mari yenyika, hapana ati asungwa izvezvi. Unoona these guys vakatomaster chigame chacho chekungonzi right, ava vanhu tinongovaunzira zvimwe zvinhu zvisina basa zvekunzi na don't worry, zvachataura chete papapa twana nyaya metizhen tumwe tuma tuma online rikini tichataura nyaya itoto, tuma news reporter twese, hapana zvavanotiita. Ndo nyaya yacho inenge toti because that is kana pane nhingirikini opposition yacho futi vanozvita opposition, vakomana vakasara muparliament vaya vekupandukira Chamisa, kana one anombotaura nezvazvo, vakutosiya pakutobuda isabhuku deal, uchanzwa vakanyarara ipapa futi, hapana kana kutaura kuti vamwana nyika yacho iri mheni kwairi kutoenda. Hai, ini zvangu ndapa kutenda guys. Aiwa, Zimbabwe, ha, zvanyanya mani, aiwa.